ndinotaura ndichiti tine urombo nekurasikirwa kwatakaitwa nemukomana uyu pamwe chete nemusikana uyu. Tine urombo zvachose nekurasikirwa kwatakaitwa kumhuri kwaPango nemhuri yekumusikana uyu. Zveshuwa ndakashamisika nezuro ndichitumirwa mameseji yekunzi Pango ndozvasiyadi ndozvasiya anyora. Asi sekuziva kwangu hongu tinowandirwa nevanhu vakawandisa vatinobetsera, asi Pango handizive ndichimuona achiuya tichimubatsira. Ndakatanga kutomuona picture yake pakanzi ashuta munhu. Ndo chinhu chekutanga. Chinhu chechipiri, isu atirombese, hatiite zvekuromba. Tinobetsera vanhu matambudziko akasiyana siyana, asi panyaya dzekuromba hatisati tamborombesa vanhu. Nekutoziva kuti kurombesa kune repercussions. Hatirombese vanhu, hazvife zvakaitika saizvozvo. Zvekare ndichida kuongora zvekare ndichiverenga tsamba iyi nezuro manyorero anga yakaitwa, sekufunga kwangu hangu ndakaona sekunge mukomana uyu ndonge kana ari akanyora tsamba zveshuwa, nekuti handingati akanyora kana kuti haana kunyora, handizvirambe kana kuti, asi semaonero angu kana akanyora zveshuwa kwangu kuri kunyora kuri kuda kubetserwa kwekuziva sekuru Banda vachibatsira vanhu vakawanda vakasiyana siyana. Saka ndo maonero andakazviita, ndonge kana akanyora tsamba ari akanyora tsamba zveshuwa, nekuti hatingamurambire kuti haana kunyora tsamba kana kuti akanyora tsamba. Saka muchidimbu sekuru muri kuti imimi hamuna chekuita nenyaya iri kutaurwa netsamba iyi? Handina chekuita nenyaya yekuromba kwemukomana kana kuti nenyaya yekuromba hatirombese vanhu, hazvife zvakaita. Semataurira muri kuita sekuru, hatiti akaromba semataurirwa zviri kuitwa, munokwanisa here kunge muchibatsira nekuda kwedambudziko rakafanana nairori? Kana zvagarwa pasi zvinokwanisa kusunungurwa, asi kwete kusunungura nenzira yekuti tisi takarombesa mukomana. Hatitombomuzive mukomana uyu, hatina bvira tambomuona, asi munhu anga akutsvaka rubatsiro nekuona kuti sekuru anobatsira vanhu vakawanda vanokwanisa kundinunura, nekuti munhu anogona achitoziva kuti zvinhu zvaigona zvizokanganisa mhuri. Ndokunge kana ari yezveshuwa akanyora tsamba. Urombwa uripo nemhando dzakasiyana siyana, asi zvakashatira nyaya yeurombwa unodhimanda zvaunozodhimanda mangwana, kutengesa upenyu, kutengesa mhuri, kutengesa ropa. Urombwa uripo nenzira dzakasiyana siyana, unowanika urombwa wakadaro. Kugara zvakanaka kunotsvagwa, kunoseenzerwa vanhu vanoshanda nesimba, kwete zvekuromba. Zvekuromba hakuna kwaunosvika nazvo muno. Ndokurudziro yandingape kune vechidiki, nekuti vechidiki ndo vari kungonzika vachingoita zvinyanya, achingonzika vachingoita zvinyanya zvisina nematuro. Tinoti munhu anofanira kudzidza kuseenza, kuzviseenzera kuti awane mari yake neziya, kwete mari inouya nechinhu chaasingaoni, zvine marepercussions mangwana. Ndakapedzera ndadzima foni nezuro, nyange nanhasi ndakadzima foni. Vanhu vari kufona nekuti zvazvinoita ndezvekuti izvo vanhu tinogona kusaseenzesa pfungwa. Iwe paunoona kuti munhu uyu chinhu chinogona chiri icho chamuurayisa, anenge akuda kuti urombawo futi, akutotsvaka sekuru Banda kuti pamwe sekuru Banda ndo vakarombesani Pango lino, kuti takuda kurombawo, nekuti munhu haazotarise kuti chinhu chine njodzi pekupedzesera. Kune vanhu vakawanda vari kufona, vamwe vakagara vakatorombawo kare vada kusunungurwa zvinhu zvavo. Majournalist, vanhu vakasiyana siyana vari kutsvaka kuziva kuti nyaya iyi sekuru Banda vazoenda here kunobvisa zvinhu zvakataurwa naPango lino, kuti kana ndonge kana ari akazvitaura Pango lino wacho. Saka ndingataure ndichiti Joshua akanyora ndiye kana kuti haasiri akanyora,
handikwanisi hatikwanisi kumutsigira kana kumurambira. Asi chandoziva ndechekuti handina kumbomurombesa uyezve hatiite zvekuromba. Saka kana vanhu vachiziva kwaakaromba kwacho vanoenda kusunungura chii. Pamwe munhu wacho akafa, pamwe ndofunga ndosaka akazonyora kuti chii munhu anokwanisa kutisunungura ndiani, ndisekuru. Zvinhu zvitingozviona mumasocial media zvichitaurika. Iyo mhuri yekwana Pango kune atambo kufonera here kana kutaura nemi kuti sekuru Bernard riri kutsvaga iwo nekuda kwedambudziko ratakasirirwa nemwana ye muchinzi ndimi makarombesa. Kune vatu vambouya kwamuri here vemhuri yekwaPango? Pari zvino handina vandati ndaona achiuya kwandiri achitaura achiti ndiri hama yaPango. Hapana vandati ndaona pari zvino. Asi vanhu vari kufona, vanhu vari kutsvaga kuda kuziva nyaya. Uyezve vanhu vakatonzwa kuti kwana Pango kwacho kutori nemari pfuma iri kwanzi 65,000 yakataurwa. Saka vanhu vava kuti vakunondipusha kuti sekuru hande tinodi vari mabogas, hande sekuru tinobvisa zvinhu tisheyane mari. Vakuda kutowana kutodyira ipapo